Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome back to our channel. Apo patinokupai nyaya dzinenge dzichiitika mumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nhasi muri Zimbabwe tavigirai nyaya ye-suspected serial killer animal zvitsva uyo kanetsa paGuruve nenyaya yekuponda nekurepa vanhu muri Zimbabwe. Zvinomira mushe zviri kunzi animal zvitsva ava kufesa 25 mameda charges mushure mekunge polisi yakonfema kuti pane mamwe 2 mabodies awanikwa kuGuruve ari kunzi akaurayiwa naanimal zvitsva zviri kunzi death toll yabva yawedzera from 23 to 25. Hanzi is now facing 25 murder charges. Zvakare pari kunzi pane allegations ekuti pane nyaya zvakare dzerape neattempted murder muri Zimbabwe. Nyaya ino yakonfirmwa na-assistant commissioner Paul Nyati vachitaura ivo vachiti total number yemavictims aanimal zvitsva awedzera kusvika pa25 muri Zimbabwe. Apanaomira mushe animal zvitsva akasungwa musi wa3 January kunzvimbo yeGuruve yakawanikwa achiapia mucourt from Paranato Group of Hospital musi wa January 5 muri Zimbabwe. Zvinomira mushe latest appearance yake mucourt magistrate vakawanikwa vachirequesta more time yekuconsolidata maseparate dockets anga ari linked to mhosva dzaanimal zvitsva muri Zimbabwe. Panoomira mushe nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa mamiriro azvakaita zviri kunzi animal zvitsva anofanira kufesa death penalty, asi nekudawo kuti chirongwa chedeath penalty chakawanikwa chichibviswa muno muZimbabwe ari kunzi anokwanisa kufesa life in prison sezvakaitwa varume vokuuraya mwana anonzi Akapihwa makore. Nyaya yabudiswa neZBC News vachitaura ivo vachiti suspected serial killer animal zvitsva now faces 25 murder charges after police confirmed the discovery of 2 additional victims in Guruve, raising the death toll to 23. Zimbabwe Republic Police National Spokesperson Commissioner Paul Nyati said the investigation has also recorded allegations of rape and attempted murder, with inquiries ongoing into whether Zvitsva had accomplices and whether some victims' body parts were removed. We can confirm that 2 more victims have been discovered in connection with Zvitsva's murder spree, bringing the total number of alleged victims to 25. As a result, he is now facing charges related to the alleged killing of 25 people. Investigators have also recorded additional allegations of rape and attempted murder. Furthermore, investigations are underway into allegations that Zvitsva may have been assisted by other individuals and that some people were allegedly given body parts, he said. Zvitsva was arrested on January 3 in Guruve and initially appeared in court from Paranato Group of Hospitals on January 5. During his latest appearance at Harare Magistrate Court, the state requested more time to consolidate the separate dockets linked to his alleged crimes. Court proceedings also revealed that some victims' remains were found with body parts missing, highlighting the severity of the alleged offences. Zvitsva is scheduled to appear again at Harare Magistrate Court on February 3 for routine remand as investigation continues. Nomabuditsiro aitwa nyaya iyi muri Zimbabwe neZBC News Online. Tisingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section. Mapurisa vari kuti ivo vane nyaya yavakasangana nayo kumusha kwehanzvadzi yamai avo yakaitika. Amai avo varipo, vane matare avo vakanga vachigadzirisa ikoko anoenderana nemusakanzo yemwana uyu. Mwana uyu ari kunzi anogara musango animal achiita mabasa ekuba, anobambudzidza vanhu vachiita sei. Vakatondiratidzawo vhidhiyo reimba yaari kugara musango, chimba chaaigara chine gomba, chakacherwa gomba nemwena mukati nematurusi akanga arimo imomo. Zvinotoratidza kuti ibhinya zveshuwa. Saka ana mota ana chiasi muri kuonekwa muine maturusi vanhu vanogadzira kana ngoro kana motikari kana zvimutututu kana mabhasikoro ndizvozvo. Saka izvozvo zvinoratidza kuti munhu anotori nechikwata chake chaari kufamba nacho. So chiitiko chakaitika pano chinoratidza zvekuti iye akabva uko nedaka raanga aitirana na tete wake
vanova akazoponda panapa nekuti vane kukonana kwavakaita akasvika pakuvasungira mumba kusunga dhoo achida kuvapisira pai mumba ikoko zvichibva zvazokundika kuti avapisire mumba so kureva kuti akaramba akatakura daka ripi iroro ndoro azomusunda kuuya kuno nechikwata chauya nacho kunoko akuvatevera kuno vachizopondwa saizvozvi saka tine chokwadi chekuti nyaya yaita kuti aure aitete vake inyaya yemadaka emumhuri. Ndiri kupanzwa asika muno muri kupondwa vanhu ava vakaitwa handover kumapurisa vakaitwa ari masuspect ekuti muno muri kupondwa vanhu ima hatisi kukuzivai ndima anani vaendeswa kupi tingati here uyu agara vari muchikwata ichocho chekuponda vanhu ndizvozvo asi avazovabatanzira kati handinei kwangu futi vandine ndochokwadi chaicho chiripo. Uyu munhu anotoratidza kuti ndofunga ndambotsanangura kuti ari kugara musango asi munhu ari kutogara mucommunity kureva kuti ritori bhinya. Munhu atori nechikwata chake afanana nemuroyi uye anoti nhasi juti ndakumbokupaiwo juti kwangu ndo zvakatoitika apa kuti kutauraya pane hurombwa huripo ngarimboendawo kumusha kwangu kutaura kwazviri kuita vanhu havane nganga dzavo dzavari kushanda nadzo dziri kuvatuma mabasa aya ndedzemuno muguruve imi ndimana sabu ndizvozvo pamadhuze nemadzishe ndimi zvekare munoitirana hurukuro taakusvika kuma-19 imi mawedzera kusvika kuma-40 muri kurongei kuti n'anga dzamuri kususpekta dzacho idzodzo dziongororwe nemasvikiro makuru kuti munhu ari kukonzera izvi nda uye wozoona kuti munhu iye kana abatwa paine hombo oitwa sei maapapi ezvinezvi nyaya idzi dzakatanga kumana 2023 izvezvi tamuna 2025 maronge imi ndimi matungamiri ndimi vakuru mapurisa akanonoka kusvika pano asi imi mise masabu nemadzishe muri kurongei ropa riri kudeurwa kuti mvura isanaye ndo zvimwe zvacho zvinoita se pane chii chati charongwa iye zvinezvi kusvika patiri panapa nekudeurwa kweropa kwetera nhasi iri nyoro iyi asi iri kubva kumashuro. Urongwa hwakaitwa matanho akatorwa mambo chipuriro vakaziviswa kuti mudunhu menyu ndo dambudziko raapapi ravamo. Saka apa tinenge tatarisa kuna mambo ndo vanofanira kuti vaone kuti vangazvifambisa sei voisa nyaya dzavo kumasvikiro voita chivanhu chinodiwa kuti chiitwe kana zvichiita kuti zvidzimuke zvodzimuka. Saka takangomirira kuti mambo ndo vachatora action. Tinotenda zvikokosha ichokwadi.